Aiwa komire ando kutoroni ngomire ana baba tilikesha na mai wedu kuno kumakuwa kana rasika kumba kamulomuka kuti wanonoka kupika mazana kuna magetsi duzi mina muna kusiya mali yeuni unozotanga kuti ndipewo mali yeuni yaimwe nzira iyo ndakutendai saitire susi kezo kwa kuchiri maneva zenyu kamari zenyu hama zenyu mwoyo mchena wakadaro saingaise pasi ndikutendai tenguwa nyinyi saka ndatiterai nitise taka mutone fuchira bataifosho kawasvika kapadhuze kawasvika panharaunda chiuyai mama umechaitora matibhona achitipa kubhora achipikira vadai matotaurira kumba ino tanga tisina kunyora zita renavo nokuka pasvondo akapera ndakatoendawo naye kuchechi yataita musangano yemaziyoni asi utano hwake huda kunyatsorukanika aiti akatishande weida kunorara last week mbandikuonera akati urungu ine bhetize rangu ndizinewo mari paekokeki ndikataiwakanawo nebhetize kuno kundikutengerera zozera ndikaisa mari paekokeki unogona kunorwa chitoro saka yakuno rafurana adhakwa aigona kurafura makastoma aitaura rafu asi kana asina kudhakwa aiwa taishanda kazhinji aiti kana asina kuuya kuzoshanda kwawo aishanda kwamaimujanja woenda kwamaimujanja unobva ati mulungu uyo aite imimi ndimi mulungu chaivi handitya ndisu vanhu tu vaifambidzana navo kunyange aenda kunoshanda hake kuvamwe asi aishanda saka ndoda kungotendawo kuti munyina wangu maimujanja patani takagara hatina kuziva kuti pane zvashota saka ndazobvunza sekuru ndikati pane chiri kunetsa here tikanzi hakuna mari yegomba asi munin'ina wangu abva atuma mwana wedu akati mari yekuti evhaleni munobhadhara gomba chivige nometi saka ndangokutendai maimujanja ndangokutendai ndangokutendai vamwe vese zvichipiwa yako takubvisa gombeza vamwe vanoramba kuti vapinda mugomba takubudisa gombeza pindai budise pindai udipe vati ngariuye pinda nzi ngariuye ngariende kumeze uyu wambozvona kupwe zvonzi kumeze wambozvona kumeze I said, Okon, times are yes, sir. And also, I'm searching.
Bolato bolato. Nito chita bere. What it called? Chipinda bere. Jagazire imbeta bere. Pezeni bere. Moyo. Usaguze denga siri ndoiri. All right. Says two. Wajiro aiko. All right. Era bomba kureba kwalo. Msai nabona kufanya mamsoro msai. Anavuna kuraisi na dini. Raisi na dikoni. Raisi na dikoni. Abazi unoneka. Abazi uzikana katomuka. Arobula msaka zao. Nazirate da kwiswe. Toisa mugadzala msai. Laumezi. Toisa rat. Nega Abrinzi. Haji umira. Mogo. Wewe puta mega mwana mmoja mwana. Anapura tete Madison. Ndi baada tenga storm. Olado, makumbo kuno. Uya chisema. Makumbo kuno. Watu kanifika kana ile Mbomira kumshoroko. Mbomira. Iwe kanja kuno. Mbona bani kinga. Right. Bwana. Masai kujitsiwa kushindira. Okay, for sure. Iwe buda. Bado kwa tani baba. All right. Uzai nini? Unojulevura. Ukaona usakwidze bricks akazingaji tora pasi. Tora. Chama.
Bye.
Mari